vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukomana She ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndava nemakore anokwana iwo kuita 15 years ndigere muno muSouth Africa, but ndiri kutadza kuti ndinge ndichidzokera kumusha. Zvimwe kuda handizivi, pamwe pane akanditumidzirawo mhepo nekuti kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa handinawo chandingati ndinobata chinokwanisa kubudirira. Zvekare handina kana kumbogara ndakakwanisawo kushandawo basa rekuti ndega ndinoona kuti ya basa iri randakamboshanda gore rakati rainge richindipawo mari yakawanda, asi ndikazongotadza hangu kushandisa mukana. Izvozvo hazvina kana kumbogara zvakaitika kwandiri. Saka izvi zvinhu mukoma zvinogara zvichindistresa, ende dzimwe nguva ndinotombobata mushonga wemakonzo ndozviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichifa zvangu, nekuti zvinondirwadza ndezvekuti pamakore 15 awa andaspenda ndiri muno muSouth Africa, baba naamai vangu vose vakashayika. Pakavigwa baba naamai vangu handitombopazivi mukoma, nekuti handina kutombokwanisa kuenda kokumusha, nekuti pavakafa ivo baba ndainge ndisina foni. Pandakazoudzwa kuti amai vainge vafa, foni ndainge ndiinayo, but panguva yacho iyoyo mukoma ndichirisivha shoko iri rerufu ndainge ndakatobatwa kola nevamwe amai avo vandainge ndichikwereta mari yavo yechimbadzo. Saka ndainge ndava nemwedzi yakati kuti ndichitadza kudzorera mari yavo. Saka musi wepei ndakangoti ndichingopiwa kapei kangu, amai vaya vakabva vatondisvikira. Pandakazamawo kuti ndinge ndichivapunyuka ndokubva ndazobatwa nemurume wavo. Saka pandakarisivha shoko rerufu ndainge nditori pakati pekutotorerwa kamari kandainge ndiinako. Ndakabva ndangodzima foni nekuti ndainge ndisinawo mari yekuti ndinge ndichidzokerako kumusha. Saka ndiyo situation yangu iyoyo. Handiziviwo mukomana kana zvichibvira kuti ndinge ndichiitirwawo GoFundMe ndikwanise kungodzokera hangu kumusha, nekuti chinonyanya kundiremera ndechekuti izvezvizvi 15 years I am sure kuti pa15 years iyi kuZimbabwe kwacho kwatinobva ikoko kwatova nemadevelopments ekutoti kana ndikazosvikako ndinokwanisa kutotadza kuziva nzvimbo iyo yandakakurira, ko kana ndikangokaruka ndadzokera ndobva ndazotongosvika ndichitoona kutoti pamba patova padongo, kana kutoti sabhuku vakatodyira zvavo minda yababa vangu yakasiwa nababa vangu. Inini ndakangoberekwawo ndiri mwana 1, and I even suspect kuti zvimwe kuda ivo amai vangu vachizonosvika mukunofa maybe vakazofa neBP chaiyo. Mukomana She ndauyawo pano kuti ndinge ndichingotsvakawo munhu anondibatsira, because nyadzi dzandinadzo kuti ndinge ndichidzokera kumusha ndinoshaya kana kwekunanga. Please ndibatsireiwo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nyadzi dzandinadzo dzakanyanyisa, because izvezvi ndotanga kuzvibvunza kuti saka 15 years idzi dzandagara ndiri muno muJoni, kana ndikangokaruka ndadzokera kumba ndinosvikira pamba pani, ko kana ndikasvika pamba pababa vangu pangova padongo pekuti panenge pasisina kana dzimba, kana kuti ndotosvikapo pava kutogara vamwe vanhu, then ndozoita sei? Ndava ne15 years ndigere muno muSouth Africa. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukomana She ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomana She mumhuri medu ndini last born, so ndiri last born kudaro ndakabva ndazombosara ndichigara naamai vangu. Baba vangu vakasoshaika kudhara. Baba vangu vakatoendawo vakanorwawo hondo dziya dzakarwiwa nemasoja emuZim kuDRC. Saka inini nenhau yekuti ndainge ndisingadiwo kuva musoja, baba vaingondiona sekunge ndainge ndiri munhu ari weak, because madzikoma angu masoja, then hanzvadzi yangu uyo
angori iye ega one mumba medu, iye mupurisa but akaroorwa zvekare tsano musoja. Saka inini ndini ndega ndingangoti the black egg in the middle of white eggs, because ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichiita zvinhu zviri different. Amai vakabva vazoti ndiwewe haungandisiyika ndiri ndega kuno, since waramba kuita zvechisoja izvi chingotsvakawo zvekungoita, but kumaruzevha basa raungaita nderipi nhaye mukomanashe. Ndaingoswerawo nevamwe pamagrowth point, aiwa madzikoma nasisi mari vainge vachitumira ipapo amai pavainge vachiri vapenyu. Saka ndakazotanga kutora mari dziya because ivo amai nekundida vaiti kana paya pakangonzi patumidzirwa mari vaibva vati chienda unotora mari nefoni yangu iyi, unongosvika wobva wavarakidza message iyi obva wapiwa mari. Saka ndaiti kana ndikaenda kuya kumagrosa ndobva ndazotora mari iya ndobva ndatomboispina ndotomboita zvekutengesa ma-US, because taiwanzo kutumidzirwa mari iyi ari ma-US dollars. So mukoma ndaispina mari iya ndobva ndaingomeka sure kuti by the time yandinozodzokera kumba dzimwe mari dzinenge dzava mufoni ndaisadzokera kumba ndakabata ma-US dollars. Tumaprofit ndichingotora. Amai vangu aiwa amai vainge vakandispoila. Saka ndakazotosvika pachinzvimbo chekuti kana kutovanyudza amai ndainge nditori nenguva dzekuti mari ndaitovanyudza kwenguva refu. Vaizototi paya kana vazobvunzwa nasisi kuti nhai mhai, saka ndikakutumidzirai mari wai musingakwanisi kutenda, nekuti dzimwe nguva mari iyi inenge yatobuda direct muhomwe dzemukwasha wenyu. Saka iye akazongoonawo makati zii zvinobva zvazomubata-bata. Saka ivo amai vaibva vazondibvunza ndobva ndazongovapa zvimasili excuses. Vanasisi ndobva ndatovaudza kuti kuno kusisi kwakazoitika chakati. Saka takazoshandisa mari iyoyo kuti tinge tichibhadhara chakati nechakati. Mari iyi mukoma ndiyo yandaishandisa, because inini hangu kuromba kuda kutaura chokwadi. Pandakangonzwawo history yekuti sekuru vangu vainge vakaromba, ndikabva ndazviudza kuti kana sekuru vangu vainge vakaromba zvinoreva kuti zvinhu izvi zvirimo muropa rangu. So why do I have to pretend kuita kunge munhu akaberekerwa mumhuri yevanhu vanonamata? No, let me do what my ancestor was doing. So mukoma ndaifamba, ende mukufamba mukoma handidi kukunyeperai. Kunze uku kune n'anga dzekuti dzinokuitira mashiripiti ekuti unorohwa mari. Mukoma ndakamborohwa bag. I still remember kuti pane rimwe gore apo pandakambotumidzirwa 100 US dollars. Ivo amai vainge vaenda kudhorobha vagere zvavo namukoma, because amai guru vainge vachangobva mukuzvara mwana wavo. Saka mama vakabva vadzokera kutown vachiti ivo vainge vachida kunobatsira ivo amai guru. Saka vakabva vazonditumidzira 100 dollars. Ndavanyepera kuti mumba hamusina kana chikafu. Mukoma ndakabva ndatora mari iya ndikabva ndazoenda kune vamwe tsikamutanda. Iyi ndakanoitirwa magic mukoma, magic dzedze dzekuti ndega ndakabva ndadonhedza munhenga. Zvavakaita tsikamutanda vaya mukoma vakangokanda tsvimbo yavo mumhepo, so tirimo mudare ravo. Tsvimbo iya yamukoma ikabva yatanga kutenderera irimo mumhepo muya, ndokubva yandinongedzera ikabva yazowira pasi. Ndikabva ndati hekane waro zvangu zvaita. Ndakabva ndatora kamari kaya ndokubva ndakati pasi ndikabva ndati sekuru ndafunga kuromba ini, but ndakarohwa bhegi mukoma, chakabuda hapana. Asi shungu idzodzo dzekuti ndinge ndichifanana nasekuru vangu vaya vandainge ndakaudzwa kuti vainge vakaromba dzakangoramba dzakandibata mukoma nashe, kuzonosvika ndichizonopinda mune imwe nzvimbo yekuti ndega ndakati ndichiburuka bhazi mushure mekunge ndapiwa madirections. Ndakaona kuti muno munzvimbo muheadquarters, kana kuri kunzi kune headquarters yevaroi kunzvimbo ikoko kwandakaenda mukoma, I think kuti ndokubhesi kwavo. Ndakabva ndazosvika pamba pekamwe kagogo kainge katongori zvako nezino 1 apa kaifarira sei kuseka kagogo ikako apa kainge kakachembera, I think zvekuma 90 something years ikoko, zvekuti kaiti kana kachitaura newe kaitomboita sekunge kava kuda kurara, kobva kazoita zvezvekuvhunduka, kobva kati ndanga ndichiti chiko nhai muzukuru, obva wazotaura kuti gogo manga mava pakati nepakati padare rangu iri. Gogo vaya vakabva vazondiudza kuti
kuromba kwangu kwainge kuchida ropa raamai vangu. Ndakamboramba mukoma ndikati ndodii, ndokubva vambonditi ndibude panze nekuti vainge vakawandirwa nezvokuita. Ndakabuda panze mukoma ndikabva ndagara paya, ndakabva ndatanga kuchema. Saka ndakati ndichichema kudaro pakabva pazosvika imwe mbinga. Mbinga iyi mukoma yainge iine rimwe zimotikari rainge rakanaka, then ikabva yasvika apo pandainge ndiri, ndokubva yapfugama ikabva yati ko chiko chiri kuitika mupana, what is going on? Ndokubva ndati muchindiona ndichiuya pano inhau yekuti ndiri munhu akashungurudzika stereki muupenyu. Ndafunga hangu kuti ndinge ndichiromba. Zvino kuromba uku kwandiri kuda kuita, ndabva ndaudzwa nagogo ava kuti pari kudiwa ropa raamai vangu. Iye akabva ati saka chinonetsa ipapo chii pakungovapa ropa raamai vako obva waita mari. Ndikabva ndati amai vangu, murume uya akatondeseka akabva ati unozviziva here izvozvo kuti mumotikari mangu mune musoro wemunhu. Ndakatobva kuMozambique nemusoro wemunhu, achitoti iye akaenda kunotenga musoro wemunhu wainge utorimo mumotikari make, ende zveshuwa mukoma akabva azotobuda nekamwe kakula box. Ndokubva angondinyenwerera zvake, akabva angonyemwerera zvake akanditarisa, ndokubva apinda mumudare magogo muya mukoma. Ndakabva ndati murume uyu kana anditi iye akasacrifiza vabereki vake, vana vake, mudzimai wake, iye ndiyega asara, ende anokwanisa kungosacrifiza anyone for the sake of money, ende akafambira kuMozambique kuti ange achienda kunotenga musoro wemunhu uyo waange achiti wainge urimo mumotikari make kubackseat uri mukula box. Ko inini chingangondiremera kuti amai vangu vange vachiurawa chainge chiri chii? Ndakazodzokera mudare muya, gogo vaya vakaramba varizii. Ndikabva ndati gogo, inini hangu ndasarudza kuti ndinge ndichishandisawo mishonga iyi yacho iyoyo yamunoti munopa vanhu avo vanenge vachida mari. Gogo vaya vakabva vaseka, vakaseka gogo vaya vakabva vati saka wati amai vako vange vachifa here? Ndikabva ndati hongu gogo, ngavafe zvavo. Vakabva vati asi pavanofaka iwewe unofanira kuti unge uchizovapo, nekuti ropa ravo unofanira kuti unge uchizorinwa kuti rikwanise kuuya muno mudare rangu. Wazvinzwa here nhai muzukuru? Ndikabva ndati hongu gogo, ndazvinzwa. Ndakabva ndapiwa mimwe midzi yandakabva ndanzi midzi iyi ndaifanira kusaitsenga, ndobva ndaimedza isina kutsengewa. Mukoma, munoona mudzi hachisi chinhu chekuti chiri easy kuti unge uchichisundidzira mumuromo mako wabva wazvimanikidza kuti unge uchimedza chinhu chekuti chinenge chisina kutsengewa. Mukoma nashe, ndakarutsa ndicharutsazve, asi gogo ava vakabva vati ndiwo mubayiro wacho wemunhu anoda mari. Mari haiuyi nyore. Ingawani vanoswera vari kumishando vachifondoka vanototi vange vachiburitsa ziya. Ingawani kunyange shoko bhaibheri rinotaura iro richiti murume achadya cheziya. Saka iwe wai uri kutadza kuita ushingi hwekuti unge uchidya mudzi iwoyo? Mudzi uyo ziva kuti hausiri wewe kutanga wadya mudzi uyu, kana vamwe vakakwanisa kuudya mudzi uyu. Saka chinokuremera chii nhai muzukuru? Ndakabva ndashandisa simba rangu rose iro rainge rasara riri mandiri, ndokubva pusha mudzi uya mukoma kusvika ndanzwa kuti zvino wainge wagara pahuro apa. Ndainge ndangoti tuzu mukoma, ndadzipwa nemudzi uya, ndava kutadza kana kufema. Gogo vaya vakabva vauya, ndokubva vatanga kundipa mimwe mishonga. Vainge vaine rimwe zijagi ravainge vainaro rainge rakaita reyelo, vakabva vandipa mvura iya yakazanganiswa nemishonga. Ndakabva ndanzwa mudzi uya wava kuita sekunge wainge wava kurarama, uchifamba. Nanhasi uno mudzi uyu ndinotounzwa kutamba mumatumbu mangu umu. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kutoita tsvina. Pandinoita tsvina mukoma ndinotoona kutoti tsvina yangu iyo kana ndikaipenengura because inini handitendedzwe kuti ndinge ndichiitira tsvina muchemba. Zvandinoita ndezvekuti ndinotora chizen'e chimwe chandakagadzirisa zvangu, then ndobva ndaenda mubedroom mangu. Kunyange ndikanzwa kuti ndabatwa netsvina ndiri kana mukati medhorobha, sepamwe pandakambobatwa
nemudumbu ndiri paWestgate. Ndakabva ndamhanya kumotikari kwangu, ndini uyo ndikabva ndadhiraivha kuzonosvika ndichisvika pamba ndakakoruma mazino zvekare netsinga dzekumashure uku. Ndakazoti ndichinopinda mubedroom ndikabva ndatonona ndokubva ndazoitira tsvina pazen'e rangu riya. Ende ndakanzi mhiko dzacho ndedzekuti kana ndaita tsvina ndinofanira kutanga penengura ndichiitarira, ndipo paya pandinozomboona kuti dzimwe nguva tsvina yangu inotobuda yakazangana nemidzi imwe yacho inenge yakatokura zvekutoti paya dzimwe nguva ndichitosunda tsvina ndinozoti ndatarira kudai ndobva ndatoona kutoti ndasunda mudzi. So mukoma gogo ava vakabva vazondiudza kuti amai vangu vainge vachazoita accident. Amai zvedi vakabva vaita accident. Amai vakangoti vachingoita accident that same second mukoma ndakabva ndatozviona ndirimo mumotikari umo macho makafira amai vangu. Motikari iyi mukoma yakaita kuputirwa kudai because yakanoita head on neimwe pick up yerudzi rweHilux. Saka iko kamotikari aka twainge turi tumotikari tuya twemishikashika katoyota kadiki, so vainge vagere zvavo kubackseat. Saka kabva kaputirwa injini mukoma yakaita kudzoka ikanogara padriver seat zvekuti kana driver ainge asingatombooneki, ainge akatotsimbirirwa neblock reinjini. Asi inini mukoma zvose izvi ndakazviona because nemishonga yagogo vaya ndakatongokaruka ndavamo mumotikari muya ndokubva ndatoona kuti amai vangu vainge vasati vanyatsokufa paimpact paya mukoma. Ndakabva ndatoona kutoti munhu akaita impact zviya zvekuti vanhu vanoti died on the spot kana munhu anenge achitoenda zvishoma nezvishoma. Amai vangu ndakati ndigere pedo navo nevamwe vavainge vagere navo kubackseat vainge vachingoti mai kane mwana wandakazvara, mai kane andiuraya, mai kane. Apa maziso avo mukoma rimwe ziso ravo rainge rakatotushuka. Gogo vaya ndakabva ndanzwa voice ravo vakati kwandiri nanzva ropa ravo. Ndakabva ndananzva ropa ravo ndokubva ndatongokaruka ndadzoka zvekare kumusha. Ndikabva ndazoreceiva phone call ichibva kuHarare vana mukoma vachindizivisa kuti amai vainge vashayika. Ndokurumba kwacho kwandakaita. Amai vakazoti vauya vaunzwa kumusha mutumbi wavo, but mutumbi waamai wakauya mukoma uri mapisi. Saka amai takati tavaviga ndikabva ndaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira kusvika gogo ava vachizondiudza kuti nguva yainge yakwana. Musi wacho wavakanditi nguva yainge yakwana vakauya ndokubva vandipa mimwe mishonga imwe yandakageza nayo. Ende musi iwoyo vakabva vati chienda muzukuru, enda unorara paguva raamai vako. Mukoma ndichifamba ndichiendako kuguva zvainge zviri zvinhu zvainge zvichindiremera, but still ndakaendako. Mashoko aamai, voice raamai vangu ipapo pavainge vachiti mai kane mwana wandakazvara andiuraya. Voice ravo nanhasi uno mukoma rinondibaya munzeve, rinondipa imwe pain because ndinogara ndichingorinzwa. And no matter what I do handikwanise kuti ndinge ndichiribloka. Dzimwe nguva ndinotomboridza loud music kuti ndinge ndichibloka voice ravo mukoma. Ndakazoti ndasvika paguva ravo amai ndokubva ndarara pamusoro peguva ravo. Kunze kwakazoti kwava kuda kunoyedza, but it was somewhere kuma3:30 gogo vaya vakabva vazongokaruka vaapia padhuze neguva raamai vangu. But ndakangoona musoro wavo vakabva vati ndikuda kuti unge uchitanga kufukunura guva raamai vako, asi kwete nhasi, asi ndichazokuudza. Mukoma kwakati kwapera gore ndipo pandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichifukunura guva raamai vangu. At that time ndainge ndava kutogara kune rimwe dhorobha. Mota nemba ndainge ndatotenga nemukadzi ndainge ndatova naye. Ndakadhiraivha mukoma nache ndichibva pamba pangu mukoma ndakatokakuleta nguva kuti in such and such hours ndinosvika kumba, at least kunze kunenge kwasvibawo vanhu havakwanise kuzondiona. Ndakasvika kumba mukoma nemishonga iyo yandainge ndakasungirira muchiuno mangu yekuti ndisazoonekwa nevanhu. Ndokubva ndazoenda kumaminda ekwedu ndokubva ndatanga kufukunura
guva raamai vangu, ndakafukunura guva raamai vangu. Asi chakandinetsa ndechekuti pandakabata panzvimbo pandakaona kuti apa ndo pane kofini ravo, ndakabva ndazoona kuti painge pasina kana chinhu chainge chiripo. Ndakangoona mapuranga asi mapfupa avo amai vangu ndakamashaya. Zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinondinetsa, kana kuko ivavo pavainge vachiri vapenyu zvinhu izvi vaigara vachingozama kuti vange vachitsvakiridza kumhepo kuti chii chakaitika kumapfupa amai vangu, but ndakamashaya mukoma. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Dzimwe nyaya dzinotyisa, especially paya paunenge uchiteerera voice note raiti. Hei zvimwe zvacho zvinotyisa vedare, asi ndo confession yavo iyo.